Wonderful, wonderful, wonderful afternoon here and evening, wherever you are. In some places it's morning. We meet on day number 15 of our 31 days. Takuvavarira kusvika pahafu nhai pakati nepakati, and God has been faithful. God has been good to us, and we want to thank Him for allowing us and giving us an opportunity to continuously share the word together with you. John chapter number 13 verse number 27. John chapter number 13 verse number 27. And when Judas had taken the piece of bread, Satan entered into him. Then Jesus said to Judas, "What you are about to do, do it quickly." Okay, here comes another new song. Kune mweya inopotera iwe, ichida iwe ainangi pauri. Satani achida Jobu, akananga pavana vake iwe. Kune mweya inopotera. Kune mweya inopotera, ichida iwe ainangi pauri. Satani achida Jobu, anonanga pavana vake iwe. Iriko mweya inopotera. Ndati kune mweya inopotera iwe, ichida iwe ainangi pauri. Satani achida Jobu, anonanga pamombe dzake iye. Iriko mweya inopotera. Amawe kune mweya inopotera kani, ichida iwe ainangi pauri. Satani achida Jobu, anonanga papfuma yake iwe. Iriko mweya inopotera. Nasi tiri kuda kutaura nekuda kwemweya inopotera. It's our 31 days of prayer and deliverance, and we are learning these things. Kuitira kuti patinobuda musizini ino, we want people to move at a pace yevanhu vakasvinura, yevanhu vari kuziva, people who are aware, anonyatsoziva Satan paanorova napo chaipo chaipo. This is all that we want to do, and this is why I always ask you to pray for us. Tinamatirewo kwamuri ikoko, because basa ratiri kuita iri, maresearches atinoita aya nekudii zvese zvinorwiswa day and night. Sometimes there are days when I come here zviya zvekutoti chirega ndichitongomanikidzira kunende ipapo, because Satan anenge achiataka left, right and center. Akasaataka munhu anoataka zvaanoshandisa, akasaataka zvaanoshandisa anoataka vaanogara, anoita all sorts of things so that this message will fail to get to you. So ndosaka muchizoti kana mukaona ndauya panapa ndinonzwa kufara kuti at least zvaita, because unonge uchiziva hondo dzawapfuura nepadziri. Kuti 31 days dzibude panoda nyasha dzakawanda. So I am urging you to pray, not only for yourselves, but pray for me, pray for us as well, and pray for our family, kuti basa irori rigone kubatwa richipera. Taapakati nepakati Mwari vachititira nyasha. Now we want to speak about mweya inopotera. Mwamboedza kutsvaga izwi rechirungu chairo kuda vamwe vakanyatsoita mabhiye echirungu vachatibatsira ipapa kuti mweya inopotera inonzi chikuda. Kana ndaitsanangura uchaziva kuti chii zvatiri kutaura. But we really want to understand this operation. If you have missed our sessions from day number 1, because some of these things that I'm doing now, if you haven't picked us up from day number 1, it may be difficult for you to understand what we are talking about. Saka kana usina, you can come on this Facebook page, utarisa some previous posts, or go to our YouTube rakanzi APM channel rakanzi APM TV. Kana kuti Rev Chivaviro kata Apostle Chivaviro. If you check there by YouTube, then you can be able to pick up, because we upload daily, all the daily sessions. So you can also tag some friends. Right now, let us hear from you. If you are hearing us loud and clear, as usual, ndomtemo tinongotanga nekungokwazisanawo makadi kwese kwamuri, kuAfrica, Australia, Asia, vari kuEurope, vari kuAmerica, vari kuSouth America, vari kunana China, kunana Honolulu, kwese uku maraba stand, muri seiko. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Timbuktu, yes, Rio de Janeiro, ndo zvimaguta zvatinongofarira kutaura nezvazvo. Mwari vachikotiitira zvakanaka. Thank you so much for tuning in, and please let us know where
you are watching from. Toda kuzoti kana tonamata tigodhila nemweya yemateritori munzvimbo dzamuri, but nhasi toda kuti timboyambirana nekuda kwemweya inopotera. I read from John chapter number 13 verse number 27. As soon as Judas took the bread, Satan entered into him. So Jesus told him, what you are about to do, do it quickly. Rombo razongoitika nderekuti nyaya yekuitwa naJudas wasangana nemuprofita anonzi Jesu, ndobva aziva zvekuda kuitika zvisati zvaitika, semunhu uri kuziva program. But kazhinji pazvinoitika zvinhu zvakadai zvinokuitika tisingazivi, nekuti chipo chekuprofita vazhinji hatina kuchipiwa, hationi. This is what happens in life. Satani zvaanoita akaona achida kunanga pauri, kana kuti ananga pauri akakutadza, anonotsvaga paanopotera kuti akuataki. Ende chinhu chaanokurumbidza kuda kunobata ndepane mwoyo wako, where your heart lies. Remember, Jesu achitanga ministry, Satani wakamuvinga katatu kese, achitotsanya. Time yekutsanya ipapo ndokuramba ndichingopa dzokorora, because panorasika vazhinji. Time yaari kutsanya nekunamata Satan, ndo paanongonoti Jesu achiti program yeprayer and fasting yapera, Satan anobva atosvika ipapo. Kune vanhu vanofunga kuti ukatsanya nekunamata miedzo haichauyi. No, hautsanyi nekunamata kuti miedzo isauye, unotsanya nekunamata kuti uzviswededze pedyo naMwari. In case miedzo ikauya, you are covered under his shadow. You are taking yourself, drawing yourself to the plan of God. Fasting is meant to move you to be closer to God. Saka nango ndingopfuura napo ipapa kuti uzive kuti Jesu achitotsanya ndo Satani paanouya. Saka kuna umwe anosita mubvunzo kunai munhu waMwari, inda ndichiti madays ande ndichitsanya zvinhu zvacho ndopa zvinonyanya kuoma. Kaka, paunenge uchitsanya uri kutiza kurutivi runa Satani uchienda kurutivi runa Mwari, uchiswedera pedyo naMwari. Saka Satani anoita shungu newe kuti akudhonze kukubvisa kuna Mwari achikudzosera kwaari. Saka akatadza kukuedza patime yauri kutsanya, atofoira, atokundikana, pabasa rake atadza. Saka kuti pabasa rake aite zvakanaka, anofanira kutokuvinga mazuva iwaya auchatsanya nekunamata. I have announced kuti kubva musi 18 kusvika musi 31 July we are going on our annual 14 days of prayer and fasting, and some of you will join us. You'll discover kuti pa 14 days idzodzo zvinotooma kunyanya kupfuura before you had even started praying and fasting. But mukuoma ikoko paunokunda, uri kukundiswa nokusingaperi pamaarea iwayo, ndo zvazvakanakira, because uri kuswededzwa kuna Mwari zvakanyanya. Saka Jesu, Satani unovinga Jesu obva amutadza kumuisira pasi. Saka mukumutadza imomo mazuva aimbonopinda nekuvaFarisi nekuvaSadhusi achidini, achiedza, because akaona kuti directly kuna Jesu apa handiwini. Saka panapa pari kunzi vachitopedza kudyika Holy Communion. Funga kuti vanhu vari muservice yaMwari, service ichipera chirayiro chaishe chatodyiwa. Kuna vanhu vanofunga kuti kana tatiri pachechi tikagamuchira Holy Communion munhu wese anenge aine mafungiro akafanana. Kune anotokurongera uroi muchitobuda muHoly Communion. Kuna anotokurongera kukuisira pasi, atokuona uchienda kunopfugama pamberi, agotonzwa mwoyo wake kurwadzwa, achisumuka ipapo achipesana newe papassage muchechi, achitonzwa mwoyo wake kuti uyu dai papa ine zvimwe zvingaitwa, achibva kunogashira muviri washe. Saka kuti wagashira muviri washe kuti muri muservice, hazvitadzise Satani. I have always said kuti Satani kuna Job, tichaibata manje, Satani kuna Job wakaenda pamberi paMwari, panonzi vanakomana vaMwari vakauya pamberi paMwari naSatani aive pakati pavo. Mwari havana kumubvunza kuti Satani uri kutsvagei pano, but vanoti uri kubvepi, kureva kuti kuuya kwake in the presence of the Lord hakushamisi Mwari. Saka ziva kuti even muri muchechi Satani anouya. Communion ichipera kudyiwa, Satani entered Judas. Uri kuona zvakaitika, atadza Jesu, but wakaziva kuti kana ndakuda kunomuataka ndoenda pane moyo. Inda handiri kuti pana Judas pane moyo waJesu, because Judas was appointed the treasurer of the group. And imi munoziva mese kuti hakuna munhu kunoappointwa kunobata mari dzeorganization kana asingatrustwe kudarika vamwe vese. Kureva kuti Judas wakavimbwa naye kusvika pekupedzisira.
Satani akaziva kuti kana takuda kudhila naJesu uyu, rega tidhile nepane moyo. Pana Judasi ipapo ndokwatinonopinda. Ndonyaya yatinoda kungotaura maminutes mashoma anhasi. Kuti pane Satani paanoedza kukuataka, pane Satani paanotumira ngirozi dzake to attack you. But akakupotsa, akakutadza, akaona kuti wakasimba, akaona kuti hapasi kupindika. Zvaiye zvaitaura naJesu kuti akawana mweya yechina, akawana imba iyoyo yakatsvairwa, inodzokera kunokoka imwe kuti iuye, ikadzoka ikazoshaya, ndo painoenda kunotsvaga pamwe pekupinda. But pairi kutsvaga pekupinda haisati yapedza newe. The fact yekuti Satani akuwana uchinamata, the fact yekuti Satani akuwana une patience, the fact yekuti Satani awana Holy Spirit iri mauri, hazvireva kuti Satani is given up on you. Satani will never give up on you. Anoramba ainewo akakusona kusvika musi unopatsana the body and the spirit yataitsanangura on Sunday. Saka regedza kufunga kuti because mazuvano I'm so prayerful, because mazuvano ndikuteererawo masesheni iwaya ndichinamata ndichidi, ende Satani anenge ari kutambira kure. Pese ipapo pazviri kuitika, just know kuti akakutadza directly, unopotera. Kune mweya inopotera. Ipapa ari kudiwa ndiJesu, but anonopindwa ndiJudasi. Achida iwewe, anogona kunopinda kushamwari yako. Achida iwewe, anogona kunopinda kumwana wako. Achida iwewe, anogona kunopinda kumurume wako. Achida iwewe, anogona kuenda kunopinda kuna workmate. Akutadza iwewe, anogona kunopinda pane pfuma yako, agonopinda mu account mako, nyamba ari kutsvaga iwewe kuti account. Mweya iyoyo igoenda kunopotera kumbudzi nemombe dzako ichitsvaga iwewe. Ora, zvinoitika here munhu waMwari? Taverenga kuna Judas. Mira ndikupe another example. Ukaenda kuna Job chapter number 1. There was a man, verse number 1. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, the one that feared God and eschewed evil. Munhu wakatendeka waichika Mwari zvakanyanya, achichika zvakaipa. Zvinonzi, they were born unto him 7 sons and 3 daughters. Ndo baba verse 3 patsanangurwa substance yake yaisanganisira 7,000 sheep, 3,000 camels, 5,000 yoke of oxen, and so forth and so on. Ndi Job ari kutsanangurwa. Chapter iri kungotsanangura rugare rune munhu nepfuma yaainayo. And the sons went and feasted in their houses, everyone his day, and sent and called for their 3 sisters to eat and drink with them. Vana vaigara vakafara pachirohwa mapati, but vaiti kana vapedza mapati, Job, pa next verse, Job waienda onovanyengeterera mutemberi, obvisa zvipiriso nezvibayiro zvake, waipawo offering dzake. Obva ati, zvichida mukufara kwaita vana vangu, vanzi mumwe nemumwe aipirwa chipiro chake. Obva ati, zvichida mukufara kwaita pamwe vatadzira Mwari. Let me just go before the Lord and confess. What an intercessor for the children, for the kids. Zvakamira kudaro. Nyaya inozonoshanduka pa verse number 7. Verse number 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came before among them. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down. Waona here muranda wangu Job akatendeka, zvikanzi haangatadze kutendeka nokuti makamuisira hedge, makamuchengetedza. Kusvika akumbira kuna Mwari kuti unoda kumbonofiliwa, Mwari vakamutendera zvikanzi ngazviitike, asi usabata upenyu hwake. Uri kuona here kuti achibva ipapo Satani unotanga kupfuma, agopedza yese, agopinda kuvana, agopedza kusvika Job watozosvikirwa nemaperembudzi paganda remuviri nechi. Pese ipapapa pari kunorohwa pfuma, makwai, ngamera chi, ari kudiwa hadzisi mombe nemakwai, ari kudiwa ndiJob. Pari kunorohwa vana vese vachipera, ari kudiwa havasi vana, ari kudiwa ndiJob. Saka unoona here kuti Satani une ka strategy kaanoshandisa nengirozi dzake
kekuti akaona kuti pauri iwewe pane kaheji kanenge karipo, akaona kuti pamwe uri kunamata pamwe pane zvauri kuita, anononanga elsewhere. Mweya yerima inoenda nekuseri yokupotera, zvokuti ukasapiwa meso ekuona unogona kutadza kuona kuti ari kunangwa ndiwe, ugofunga kuti chaatakwa ndo chiri kunangwa, but ari kudiwa ndiwe. Ndakamboona mapurisa achidhira nembavha dzinenge dzanetsa, anonzi serial robbers, vaya vanoba zvekuba zvembiri zviya. Sometimes woziva kuti ndinhingi, but ari evasive, haasi kubatika, haasi kudini. Pane makesi akawanda unozonzwa kunzi vakazoenda, even mafirimu chaizvo zvinotobuda, vakaenda vakanobata mwana wake vobva vamuvharira, zvonzi ukasauya kuzozvipresenta kuno mwana hatimurelease, kana kutora mudzimai nemwana, kana kutora mai vake chaivo, kana baba vako. Saka anonyaziva kuti kanobata baba ndo pane mwoyo wako unotirimuka chete. Satani ari kuzviita each and every day. Kune vatumwa, ngirozi dzerima dzinotumwa kupotera, but dzakatageta iwewe. Ugoona papoterwa chinonoatakwa ndechiri pamwoyo wako, chauri kuda maningi ndo chinonoatakwa ichocho. Ndakaona umwe mai kuwadzana tiri kumusha kwatakakurira koko, mai vebhachi vari kubva kuchechi kuchina, chiri China. Zvino sevakomana taifudza mombe tombotamba bhora. Pakutamba bhora mombe ndokubuda, imwe ndokunopinda mugadheni, ndobva yanodya makabeji. Apa mai ava manje vakanga vachishingirira gadheni ravo, ende mombe yekutiziva kuti yakajamba sei ikapinda imomo, takazunguka takungojamba tese takumhanya-mhanya kutya kurohwa kuti tunonzi takadyisa mugadheni revanhu. But patakaibvisa yakanga yatoshanda, ndofunga 6-7 makabeji anga atoafektiwa, yatoruma. Ivo vachibva kuchina vaipfurawo nekugadheni vachingochekawo kuti zvakamira sei, ndobva vawana makabeji aroma. Isu tiri kufudza mombe tiri ndaitoziva kuti hakuna umira musha. Apa vaine bhachi ravo reruwadzano, vari kutozviimbirawo mahimo avo nechi vachinosvika kugadheni kuwana gadheni rakadyiwa. Ende ndo panga paine mwoyo. Mazwi akabuda mumuromo mavo vachidhila nesu, kusvika vakomana vakukwenyana kuti vari kubva kuchechera. Hapana akazombofunga zvake zvokuti tisu taita mistake, but uri kuona here kuti kamupopotero kavakaita kusvika vatozouya nekumba, kusvika vakumbira kuti rohwe, kusvika tarohwa. Chirohwa zvatakatadza, taitoziva takanganisa, and zvaiitikawo mazuva iwayo. But the words that came out of your mouth, even before the parents, vachitukira nemabereki vachiita seise, bhachi risina kubviswa, uchinatsoona kuti munhu anga achibva uko kunonamata. Uona here kuti Satani aida ivo, but ndokunoshandisa mombe nemakabeji nezvikomana zvemombe zviri kufudza kuti apotere, kuti avawane, kuitira kuti vaburitse mazwi iwayo. Ende pavanenge vachimaburitsa, instead yekuti zvinge zvichinatsirwa kana upenyu hwavo uchinatsirwa pamberi paMwari, ukama hwavo naMwari uchinatsirwa, vakutopindawo imomo mune vakanganisa, nekuti mazwi avaburitsa haagamuchiriki pamberi paMwari. Vanhu vavatukirira ndovamwe vasina kana mhosva, ende Mwari achizvitarisa itori mhosva huru, inotokusibvisa pana Mwari. Ende vaitogara vaingoramba vachidzokera kuti muda kundibvisa pana Mwari, muda kundibvisa pana Mwari. Dai vakanga vaona kuti panapa Satani anga achidaini, but vanopotera nekokoko, zvichida nemazwi avo vaigona kumadzora. But this is what is happening in our lives. This is a strategy that the enemy is using. He wants to attack you. He will not come straight to you. Anonopotera kushamwari yako, achiziva kuti ndo kune moyo. Unonopotera woshandisa manager vako vepabasa, achiziva kuti wanzi wangonotaurirwa mazwi ana manager 2, 3, 4 unogara pasi chete ende kunamata unamati. Anonopotera kumunhu waunosangana naye pabhazi, pazupuko pamakamirira bhazi ipapo, unogona kutozobvapo wava kure naMwari nekuda kwezvawataura, nekuda kwezvaitika. Nyamba anopotera kumunhu angokutsikawo konzi mbichana, ende zvazoitika ipapo, kana mukombi mauri kufamba, kana nemotikari yauri kudhiraivha, agonopotera achida iwewe. Anonosvika kunoshandisa munhu ari kudhiraivha mota agokukata mberi kwako. So kana kuti agoita chimwe chinhu chokuti mazwi aunoburitsa mumota imomo, kana mamwe nevamwe vakagara unoshiya kuti
tiri kuenda kuchechi, what is going on? Mazuva ari kubuda muromo emuna munamatera, what is going on? Vamwe vanobva vatopinda paroad rage kutoburitsa kana zvipanera chaiko kuda kunorovana nevanhu nekuita sei. Nyamba chakusina kuona ndechekuti Satani wakushandisira strategy yekupotera. Haanangi pauri direct but unonoshandisa zvakakukomberedza. Saka Job unonoatakirwa pfuma, unonoatakirwa vana, zvese izvi Satani ari kuedza kuti ndisvike pana Job. Pane paachatuka Mwari. Remember when the wife then said at some point, dai wangotuka Mwari wafa hako pane kuramba uchitambura zvawakuita izvo. And this is happening in our lives as Christians. Mweya inopotera iri kuataka vanhu vakawanda ende vazhinji havasi kutombozviziva kuti ndini ndanga ndakanangwa. Iwe unongototarisa utofunga kuti andikanganisira, andigumbura, uyazonditira chakati, uyazodai nyamba. Mweya inopotera iriko, ende painenge iri ipapo ichiita zvainoita newe, unogona kutadza kuzviona kuti ndini ndanangwa, but pangonoshandiswa ichi kuti tinzi tamuwana. Ende ipapo the way you are going to react, unonoshandisirwa murume wako, but akanangwa ari iwewe anga achienda kuchechi. Ugoshandisirwa mudzimai wako, but akanangwa ari iwewe ereda kana bishop kana deacon kana pastor. Pane mapastor akawanda amwe ekuti anogona kupinda musituation, it's real, it's happening, kuti anopinda musituation yekuti pamwe ndonzovanza pastor atadza kutomira papulpit kunoparidza, kana kuti aenda kunoparidza unoti nhasi vari dry, what is happening? Wozoti wakutsvaga nyaya yacho kumba kwakusina kumira mushe, pane zvakatotaudzana vasati vatoenda papulpit kunoparidza. Saka mufundisi vakasazviona kuti chiri kutagetwa ndini nemharidzo yandoda kunoparidza, vanogona kutoreacta in such a way yokuti vanopedzisira mharidzo yatadza kuparidzika because of zvaitwa nemwana kumba, kana kuti because of zvaitwa naamai kumba. I will give you another last example tisati tapedza. Unoziva here kuti ukaenda kuna 1 Samuel chapter number 2 kubva paverse number 12 kusvika ku36 panotaurwa 1 Samuel 2:12 to 36 panotaurwa nyaya yevana the prophet Eli kana kuti muprofita Eli vainzi Hofini naFinehasi. Vafana ivavo vanozikanwa mubhaibheri mese savafana vanga vaine misikanzwa isingaiti. Vafana ava vaive type dziya dzekuti bhaibheri ichitsanangura rinoti chero zvipiriso chaizvo zvaifana kupiriswa nemuprofita zvichienda kuna Mwari vaikamura, vachidya nyama, vachirova mabhurai pazvipo zvauya nevana vesangano kuti zviende kunopiriswa. Vafana ivavo vaitora matemple prostitutes, vainotora vanhu kuuya mutemberi vachirara navakadzi mutemberi imomo macho makaera munoereswa. Vafana vana vaEri Hofini naFinehasi kusvika baba vavo vasarendawo. But uri kuona here kuti akanga achitagetwa avazi Hofini naFinehasi, aitagetwa naSatan, because the Bible also mentions kuti now the sons of Eli were also the sons of Belial, and Belial means Lucifer. It means an attacking spirit, a spirit of disobedience. Saka vaive vana vaEri but vari vana a spirit of disobedience. Saka uri kuona here kuti vanonodyarirwa disobedience, but disobedience iri kuuya nekuda kwekuti Satani ari kuda baba vacho kuti varege kuramba vachipirisa zvipiriso zvavari kuita izvi, because ndo zviri kupa deliverance kuvanhu. Andonoziva kuti nana hana Eli angodeclare kuti amai chiendai, muromo yenyu madhako yarichira zvikanzi aiwa ndine nyaya yangu, ndobva hana 1 Samuel chapter number 9 ndobva hana ataura nyaya yake kuna Eli the priest. And what did the priest say? Akangoti chiendai amai, nyaya yenyu yaright. Izvo zvokuti anodeclare vasina mbereko vachinobata mbereko, izvozvo ndo zvazvakavengwa naSatani iye Eli. But Satani aona kuti iye Eli wacho zvoona kundinetsa, ndobva anonanga kuvana vake Hofini naFinehasi. Ndo panopindura mubvunzo una vazhinji kuti indaa vana vevafundisi vaine misikanzwa yakawanda, vazhinji vavo vachizobuda vaine misikanzwa. Well, there are other factors dzinosanganisira kuti sometimes if we are not very careful and we give ourselves time with our own children, tinogona kuve busy kugadzirisa vana vevamwe but vedu vachishaya anogadzirisa. And that's one of the major reasons. But one of the chief reasons why these things happen is Satan anenge achiboekana kuti baba vacho ava kana mai vacho ava vane zvavari kukonzeresa kukingdom kwedu, vari kuunza vanhu kuna Mwari vachivhiringidza program yekingdom yedu kwaLucifer. Saka what happens? Lucifer obva ati
ngati atakei, tatadza kuataka mai vacho, tatadza kuataka baba vacho, ngatinyangei pavana. Saka unokonzeresa misikanzwa pavana. Saka ndichiti vafundisi venyu paunonamata usakangane kuvanamata. Yakona kungorangarira magurosari chete ekungonovapa kuti apa havana shuga mwana. Chinhu chikuru chavanotonyanya, especially kana vaine mhuri, chavanotonyanya kuda minamato. Praying for your pastors, praying for your prophets, praying for your apostles, praying for your bishops, praying for your elders and their children. Because the Satan kana akuda kuataka ini anonanga kuvana. Misikanzwa yonomanifesta ikoko to an extent yekuti imimi senyika munenge makuti baba vanokunikana, ona manzwa here kuti anzi mwana wavo akaita sei, manzwa here kuti. Saka pamune mutaura mashoko obva asvika kwandiri, inini I am dejected and then I can't even stand up to share the word like I'm doing now. Why? Because mazwi ari kutenderera about vana vangu, misikanzwa yevana vangu, zvese zvichiitika izvozvo, Satani uri kushandisa mweya inonzi mweya inopotera. Hainangi pandiri direct, but inonoataka pane moyo, pakarara moyo. And when that happens, the person who is affected is me. Saka chaona kuti Satani dzimwe nguva anogona kuuya nekumota yako. Yes. Satani anogona kuuya nepamubhedha wako chaipo. Satani anogona kuuya nepausavi hwauri kubika mumba. Chikaringama mchiti tiri kugadzira zvigotsva. Ugobviswa pamberi paMwari nekuda kwembatata dzatsva pastove. Satani unouya kana nemustikeme chipunu mumba. Kune mweya inopotera inogona kunonanga nekusipunu. Yadonhera pasi, amai vagouya vagova, baba vagova, vana vagova, pagoita manyongori, pagotadza kurarika zvakanaka. Anopotera. And what we need is to pray to God for him to help us with the power of the Holy Spirit, especially the gift of discernment. Tigone kuona apo Satani ari kutitargeta through other things. Satani ndakaona vanhu pamabhodha vachivava, vachipenga, vachipopota zvezvo kuti unotanga kufunga kuti vakomana zvataenda pamwe tatiri boka rekuchechi, takunosvika pabhodha takuda kudhindurwa mapasipoti, pongoitika zvinoitika, unzwe yoyo inobuda ipapa. Satani agopotera nekuma-immigration office, Satani agopotera nepapasipoti, Satani agopotera nepachikafu chaicho chinodyiwa. Kune mweya inopotera inoti kana ikakutageta, ikakufunga, ikakuvinga directly, ikakutadza, inonotsvaga pekupinda napo kuitira kuti isvike pauri. Saka anenge achitagetwa ndiwe. And what we want is to pray right now kuti Mwari chitibatsirai. Ipapa ndatopedza. Mwari tibatsirei, mweya wenyu mutsvene ave nesu, kuti mweya inopotera painouya tivhurwe meso, tione kuti ndini ndakatagetwa panapa, ndini ndakatagetwa panapa. Wakambona munhu achitora mwana so agomurova nenzira yekuti chaari kuda chete ndechokungodena iwewe. Haasi kurova mwana kuri kuitwa ndekwokuti iwewe uchataura, ende kana wataura uchazozviona wega kuti right. Saka anga achidiwa ndini kwete mwana wangu. Munhu agoita huku chai inojamba yadhi kuenda kune imwe, ugonzwa ripoti yakubuda ikoko kunzi huku yakadya madomasi, huku yako yakadya madomasi angu, kana kuti yadya, unotarisa payaruma zvida pamwe idomasi 100 rachoborwa, but mashoko anobuda ipapo neazoona kuti hatisisiri pahuku, nyaya yapandiri haisitombori yedomasi kana yehuku, iyi nyaya iyi yanga ichiitirwa kuti ndidi ndipinde. Saka iwewe ukasawana that discernment spirit, unogona kutanga kutopindudzana nemunhu usingazivi kuti Satani nemweya yake vakatageta inini, vashandisa munhu kuti aite zvaanoita. Even on these social media platforms, be very careful in the groups. Pane mamwe mazwi anogona kuti waposta something or whatever something, mamwe mapinduriro anoitwa navamwana. If you are not very careful, you will react in such a way yokuti unopedzisira watopinda kugroove ravariro, unopedzisira wakutukana nevanhu, wakuita sei. There's a lot that happens in the groups in my social media, but if you are not very careful, unogona kutadza kuona kuti uyu ndi Satani manje ari kundivinga, but ari kundivinga through a person. Ungonoita zvokuti tokonyo kudai, so kuda kuti ateerere reaction. Kune mamwe maposts anoiswa wakataimirwa kuti
toda kuona kuti uchatichi ende ukangodai chabva takudai, ukangodai chabva takudai. Saka unonoseterwa. Satani anoshandisa mweya iyo inopotera. Wonopoterwa nekuno umwe munhu ari kukomenta papost yako kana kuti ari kungonyora something about you. And if you don't have the spirit of discernment, uchatanga kureacta according to the tune yezvanyorwa ipapo. And at the end of the day, anopedzisira abva pana Mwari ndiwe, because ndiwe wanga wakanangwa naSatani. Be very, very careful. There are spirits anopotera. And we want to pray now that the Lord helps us. Kuti mweya iyoyo painouya, kunyange ikasvikopinda munana Judas irege kutiwisira pasi, kunyange ikasvikobata vana irege kutiwisira pasi, ikabata varume kana vakadzi vedu irege kutiwisira pasi, kunyange ikasvika panana Hofini nana Phineas, Eli arege kutirimutswa, nekuti ibasa raMwari raakaisirwa. Ende Satani ari kuedza kuda kumudonedza nekuda kwevana. Mwari ngatibatsire. Mwari vatitire zvakanaka. Shall we pray? Let's just stretch our hands wherever you are. As I stretch my hands, I just want to pray and declare the Holy Spirit to help us. Ipapa pamwedzi weprayer and deliverance, mweya mutsvene atibatsire. Kana ndiine imwe hama iko zvino anongofunga kuti munhu waMwari maprofita in my life, I want to pray with you iko zvinezvi. Anongofunga kuti munhu waMwari, you have prophesied upon my life, I want to pray with you right now. Father, in the mighty name of Jesus, I glorify your name and I thank you as I lift my hands on day number 15 of this program, 31-day program. I'm praying for whosoever is watching me right now, whosoever is listening to me right now. Baba vekudenga, mweya wenyu mutsvene ngauzadze matiri, tigone kuona, ativhure meso emukati, tigone kuona, ativhure maziso emukati, tigone kunzwa, ativhure maziso emukati, tigone kuzarurirwa. Apo Satani unoshandisa madhimoni anoita zvokupotera. Ese akauya achiwanda nemuvanhu, ese akauya achiwanda nemuzvino, ese akauya achiwanda nemumari, ese akauya achiwanda nemumabank account, ese akauya achiwanda nemumisangano yemachechi, ese akauya achiwanda nemumagroup pamasocial media. Father, I pray, open our eyes so that we may not succumb to the attacks of the enemy. Tirege kuderedzwa kana kudzoserwa shure pakunamata, tirege kudzorerwa pasi pakunamata nekuda kwemweya inopotera. My God, we glorify your name, Father. We glorify your name, Lord, and we thank you. I know in this season you are helping us, and you will take us to another level and open our eyes so that we may see when the enemy is using other things and other people to target us and attack us. In the mighty name of Jesus. Amen. Mwari vatitire zvakanaka. Ndoda kutenda kuti program yedu inoperera pano. So dzimwe nguva kana wakachenjera uchiziva kuti Satani anogona kushandisa kunouya nekumubereki wako kana kuisa chirwere chacho. Mari dzako dzaapo dzaakuda kushanda. Unonokandira chirwere pana amai chinopedza mari yacho, unokandirwa chirwere pamwana, unokandirwa chirwere, unokandirwa zvinhu, unokandirwa iyaya tinoti miedzo iya. Satani angopotera, haana kunanga iwewe, zvina pamwe chekuita no, but angouya nekusera achiziva ndokune mwoyo wako, and you are so connected, and anotoziva kuti the moment yaanongoita izvozvo chete unosvikoataka iwewe. Dai Mwari vatibatsira, mweya mutsvene arambai nesu. I want to thank all those who have been coming through. Vanhu vakauya prayer program yanezuro, we are still requested akawandisa. We received thousands and thousands of them. Yesterday our WhatsApp platform was blazing, so we are dealing with them. Atina kupedza ese tirikuramba tichipfurira mberi now. Our WhatsApp platform as usual ndiyoyo tinongoitaura uye tichainyora ipapa, uye ukatarisa pamusoro wenyaya uri pamusoro apo uchaona iripo futi namba iyoyo 00277891993881. That's a South African number. 00277891993881. Iyoyo ukauya hapo, we are dealing with prayer requests, and we are also adding people into our prayer groups as well using that platform. Kana nguya ipapa Facebook inbox, and then you say your request and we will be dealing with those. So atina kupedza nezuro, takatozoti ndofunga totomboramba tichipfuurira kunosvika muweekend tichidila nenyaya. So this was day number 14. Day number 15, 14 was yesterday. So this was day number 14 that I ita zvama prayer requests. So kana wakasarirawo
you can also send it through, and then we will be able to pick up. And then some have also received even our audio responses and text responses. Just be patient. May God bless you. And before we go, somebody yesterday sent through something that's normal. Cold drink saka nhasi ndaritenga ndikati ndoda kuti munhu akazviita izvo zvazviziya zvione kuti aiwa hanhasi tiri kunowo zvakarongeka zvakatirongeke hazvina kana mweya wetsvina ngutiwo munhu waMwari bataine papa mumwe kokora. Saka I want to thank the brother. I think he is watching and he knows what happened. He's watching. No, we already did what you requested us to do. May God bless you, and may God abundantly replenish whatever that you took out of your pocket for us to be able to have refreshments. Yes, but no pedza program chazotaura oni mamwe requirements kana mama needs atinawo yokuwana makamera zvangodaro kuti studio dzedu dzinyatsobudawo zvakanaka. And I know some people vanongogona ngosungona Mwari kuti vatibatsire just to spruce up what we have, so that we may do this each and every time, each and every week. Zvakanyatsorongekawo nematechnical crew yedu. May God bless you all. We love you so much with the love of Christ. Remember, kune mweya inoita zvokupotera. Chenjera. God bless you.